uyo kumazambiku kumango chichi ndio kai kutakati uyende vanhu vese wari pavanhu atakatumwira aiwa these are the same people wangangoripoka akapura wangangoripoka 5 ndima mungori 5 vanhu vatakati uyaenda waripi ari kuvarambidza ndiani kurambidza chii saka inotombazi imbuya mungaita basa here rimwe rokuti mauya mukoti vanhu vauya kukoti moita wekudaidza wokupfumbira kuti uyai kuno hawazozera kuti wauya kukoti hawazoziva here kuti wauya kukoti saka waimuta zvokuita kunga kuti vakamuvamanikidza vakamuforosa vanhu what is it mutanga mukuvamanikidza people who have come against their wish chinoitika mambo wangu ndechekuti ava ndisekuru hanzvadzi yamai wenyu tichisvika tobvunza kuti mauya koudini handisura kumuona padare saka wari kunga wari kuvhunduka kuti wauye kumira kuwanovhunduka iyo wanochokwadi wakadaidzwa nachikateri wari wakadaidzwa neni iye hama dzenu ndati wakadaidzwa naani ava wari kuya kumirira dare wakadaidzwa naani tisu takavadaidza tisu kuti timire nawo saka waindausiri kuya makawadaidza inini ndati vanhu vandakadaidza ini vari kupi wandakati masamu ndaidza ningi where are those people hamudaidzi vanhu vamukuda kuenda kudare baino munounza vanhu kudare vatiita kuti uyai nevanhu vari relevant to the case not people that you want pamusoro imambo mutasa yes ndonzi dzafadzwa providence kati nhau yaita kuti vakoma vangu nevanin'ina vangu varege vakoma vangu varege kuya vakuru pandiri vese vakati nyaya zvayakamhangarirwa baba isu tine mhosva yei yatinodiwa kudare nekuti ava vasina kuuya Silas tikati ndo first born emba medu kozouya Nyasha tikati kozouya Christine tikati ndo wakange wakanyorerwa masamu saka mubvunzo wangu wari pakuti dare rinotida tine mhosva yei apindura mubvuzeyo ndiani apindura mubvuzeyo ndiani andikamukona ndizvaro isusu tati vanhu ivavo vari 5 tiri kuwada kuno because ndiwo wada kuti leader mune zvinhu zvatoda kubvunza ndiwo wachatipa chinhu chokwadiwawo vanhu vezvo toda kubvunza imimi moti imimi manje magara kumba manakiwa nemabhanana moti munodiwa wei zvivaya kumba baba ndiani nyaya but tiri kuda kuziva zvotoda kuziva atitoda kubvunza baba ba gona kuita kuti isusu tizoshaya mhinduro hapana patakambofamba semhuri saka vanhu hatina kuti fambai semhuri ba takati vanhu uyai kudare ningina masamoni akanyorwa vanhu vatakanyorera masamoni wese kuti vauye kudare vari kupi wanotovarambidzwa nachikati uyu anoti anzi ati chiko gara pasi gara pasi imi mati chimbe munoti azanzi uyu ndiye atazwasa uyu awanotya anotyise iko munhu uyu one person against 25 people anotyise anoroya here anoroya here munhu uyu anobatabata saka imimi mauya hamutyi kubatabata kwake imi kubatabata kwake hamutyiba ndati imimi vashinga kuuya kubatabata kwake hamutyiba makavhika hatina kuvhika
Saka sei mtu wa mwana wao wasa uye imi muchuya. Nini kuya kwa taita isi. Kwa tiri kurwadziwa. Ngoti zviri kuita mwana uyu. Kana zvisi pa mwana uyu. Zviri kuita kuna mama. Une 99 years. Saka inini ndini ndasara ndaita kwa ndiye mundini izwa mbuya chandakaramba chakazoti vanhu vese vauye sekuru vacho sumukai sekuru tikutaurirei maybe munopiwa information iri wrong munozwa sekuru takati auye chakazi chiwerero munopiwa ane mhosva mbiri dzaari kupomerwa imwe mhosva yari kupomerwa ndeye 1920 munozwa ndiyo takakwesera kuti izvo munoti uyu 1920 iye zvakasada kuzvarwa saka mhosva yamuri kumupomera ndei ya1920 iye asati azvarwa zvikazide kuti ndiye mukomana mukuru. That's nonsense. Munozwa sekuru? That's nonsense. Kuti muruti iyewe mhosva yakaparwa 1920 iye asati azvarwa maakuti imi mhosva iyeyo ndeyake. For what reason? Mukona nemisekuru ora nemisekuru ndikuda kuti kupe example baba wenyu akapara imi wakaita zvakaita sekuru wenyu akaita zvakaita asi mhosva yauya nhasi after how many years? Ayo akababa 80 plus 25 ichi after 105 years nyaya yobva yatanga kubuda yobva yanzi iwewe nekuti ndiwe mukomana mukuru ya ndeyako iwewe kotobuda shawi rinobuda chitaura kuti ndiwo nenyaya iwo yakaitika 1920 105 years ati usati wabarwa baiwo kubarirwa mumhosva kana muri wana chikati mese munezvakafanana neuyu sei musiri kubata mhosva iyoyo muchitora sei mhuri kuti ndiye kwachikati sei munobva mati ngei munhu wani mese mabvatinda kusaidi ngeake munozwa here semunokuenderuza mapazwa ndisi ndosaka ndataura kuti imi pamamazi muye mamazi muye kodini tizonyarwadzateti aiwa tati mamazi muye kodiko uifunisa chii kuenda kozwa koteerera nyaya yeruzivo amungati ndaya koteerera isu takatoda vanhu vanoziva nyaya iyi kuti vatibatsire kuti tigadzirise nyaya iyi dzirikubuda pauntu kozi vanhu vanga vachibudirwa ngori 2 wachirira 2 last time uyu akarira uyu achakapedza uyorira uyu akapedza uyorira uyu akapedza uyorira akazvigona uyorira uyu akutorira futi handizvo toiti wanhu iwo chiuyai handi tinyase kunzwa kuti mhosva iyi muto ya1920 handika mhosva ya1920 ndeye mhuri haisi yake bo but then why muri kuti ndeyake futi muri mese mabatokusuka maoko mumatema mudenga muti ngeyake just because of being the elder brother. To me it doesn't make any sense. Kana iri mhosva yemhuri handika ngaizadzikane kuti kana iri yemhuri mhuri come together mobatsirana moita sei mokadzisa nyaya iyoyo because haisi munhu wani but mese maakuti ngeyake nekuti ndiye mukomana mukuru. Ndakwenda kuna Pesi kuna Kiri ndakwenda nakiri ndakwenda ndakada kuiswa magwere ndisikati mari yangu anopuwa benini 2008 ndisita kuiswa magwere ropa rangu ripashopu pamuchemba rapa rangu ripautemwa rimwe racho rakasara rakakarwa perezi 2008 varume varwadziwa Darise ya Dauru. Darise. Chaura. Urupenge. Chaura jarara. ndakatakuriswa magwere ndechikati 2008 kuendesa pagreen market ndasvika pagreen market ndesesataura magwere achiti magwere adakuenda uku magwere adaenda uku wapedza wakandaisa chikati uyu kuti tiperekedze nemota yange yakazara vanhu tiperekedze mota blue tiperekedze ndikavaperekedza pangombe pasakufa ndaka
misheni apa mukafamba pane misheni mukabira mukamatisha muchibangu. Ndiri kuti kana Mutsekwa andira ari ane zvombo zvese zvekutaura zvese zvekutaura mashoko pake Mutsekwa anofanira kunge ari papi ari pari because kana munotaura zviri paMutsekwa but hapana pandikuzwa munotaura kuti Chikate ndiye akandiuraya chandikuzwa chete ndekuti Chikate ndiye akanditakura asi akakura ndiye Chikate nevamwe vake wakatora dopo wangu wakatora mapangwa wakatora machete angu aya neporo watina kusakufa Mira, tokubatsira but ukaratidza kuti haubatsirika tinokusiya wakadaro handiti iwe uda kuti unditaurire wati Chikate mota yanga yakazara yeblue neshamwari dzake nditaurire vamwe wacho 2 Muzonda lewake pagreen market pane ndiro iripo inodeketewa ndiChikate uyu. ndatitaura vanhu wanga inawo mota yanga yakazara handina wesa parimota ndinombona 2 Ambai pagreen market tobate ambai pagreen market tobate ambai pagreen market tobate ambai pagreen market tobate nobata mota Chikate hapana mota nobata mwake ambai pagreen market nobata mwake saka imotikari wakuti ndine tobude nyaya ipei utomberera kuba kwangwini mwanangu uripi mwanangu waisakachikere kuZimbabwe mwanangu uripi tuende nevanhu makiye kushopu kwako nawo ariko kushopu kwacho toda kuti upinde nevanhu avo uyarakidze vanhu hama vaone ndiro yaunoziva ndiro yaunoita sei endai totipedze yawanikwa here mota Josephat, wangochiziva iwowa machira kunodagara ndine gwerera honde ndine gwerera honde banga rangu nejira rangu kuna mhepa Chikate wangochiziva banga rangu nejira rangu banga rangu nejira rangu banga rangu nejira rangu banga rangu nejira rangu
Muzare. Banga rangu na jira rangu. Muzare. Muzare. Ruzida. Ismaiyo. Utaona uzaini utakujaini. Utaona ya. Ndura banga rangu na jira rangu. Utaona ya yeye. Ndaizwa mambo. Nyaya iko mambo. Ngekudaiso. Zvinhu izvi zvakagadziwa kudhara. Zvakagadziwa kudhara. Hanzvadzi yangu yetiripomira nhasi yabata zvayabata yakachizoenda kun'anga ndio mazuri takaita ko takaenda yaenda kun'anga kwekwe yakaenda kotora kuda kutora uyu mudoku uyu akauraya kuchiisa pane uyu ndio kusungoko zvakaita ndiyo zvatakazwa ani hanzo dzedu apa zvakabuda hangari nanhasi angatoti ranga rambotengeswa jira iroro rakatotengwa nebakatwa ratengwa jira iroro nebakatwa ukazikusa vati changamira haisiyo nyaya yoteriuyu tidamboenda kukotwa ndiro aiwa urubvunza kuti taura iri rini ai akabvunzwa sokurapera zvida izvi aiwa kuti zvida izvi zvinezvi tuna jira rangu nebanga rangu kupisa jira rangu ini kupisa jira rangu nebanga rangu kupisa jira rangu nebanga rangu ini ndiruzvida Pinda motikari mwiri. Enda nao. Unadile napo. ndimukoma kuti nawe yakaita ndekuti pana maini nakanoripoda kuna baba kuti uya mundirero mwana baba vaenda kunorayira mwana sa mwana wakamurayira nemukoma mukuru vamwana vaatsunga vamwe mushonga saka muna 24 saka isu wakuchibuda manje kuti ndauripuka ndakauraya nibaba namukoma kakamwini mushonga arohwa nibaba namukoma saka chii chakaitika saka akazomwa mushonga zvaizvisi wako chimuka kuti ndakauraya nibaba namukoma saka ndakauri ndaura mushonga ndimukoma akarohwa nibaba namukoma mukuru angari baba saka akabvamwa mushonga vatsunga saka nhasi uno yakubuda ngozi yakuti ndakauraiwa ndibaba aimurayira saka nhasi uno akumuka yangoma akamuiswa mushonga akamwaita asi angarohwa mushonga akurohwa munhu ese anorohwa musakamborowere akakawanda saka akuya achiti chii anoda kuripa anogona sanamurega taura tizvo mukoma wangu mmoja kandiroa kuti ndakatotora saka baba wakandiroa saka pati ndive kuda baba manji baba saka ndikwanisi kuvatora vanhu kuti ndi baba saka ndindira kuti ndiripiwe hangu kurudei kuda mombe nekuti ndikauraurawo mukadzi wangu azorawo mukadzi wangu saka uda mombe ngari ndamombe 30 wakaloerwa
Kuti ndakaiti ndakabainini. Iwe usina uma. Endura. Wanga usina kumba. Ndengoti ndakandatoa kutsamira wangu. Ukudzadzidza mheya wangu kuti ndandatora inini. Zamela kwendedza kwendedza baba. Alright, baba kusuketi. Munoziya nyaya? Nyaya ndoiziva. Mwana uyu ndakashaidziwa namai wayo mwana akashaikwawo chaipo. Baba uye kunoku mwana izvari kuita wemunhu zvari kuita. Zvanga ari kutaura nemadhongi. Philip Nyandoro. Airara nemadhongi. Aibva huku. Achida kupindira dzimba dzevanhu kuti kuda kupinda kubhinya. Uya murange mwana. Ndakaenda ine zviri kudidini. Aibva atsanangura kuti hai haisi zvako ba izvi ezvamai vangu ndiri kuba. Ava ndatanga kuti noda kuchaya. Ndamuchaya mazvitrobho zvingati zviviri. Mukoma wacho bvamuchaya futi zvitrobho zviviri. Vatarara. Hapana munhu akazvira akaita. Mangwana acho kuseni ndipakatanga kumwa mushonga kuti no ndakarwadziwa. Vashaika. Ashaika kudaro. Vakomana izvo vakaita vakabva vatora vana sekuru vacho. Takaenda naye kumoshari. Kuningire kufirst port. Dhokota akati hapana mhosva amaata overdose mapirisi adini amwe. Akati hapakanaka. Vakamutora vaenda kumba. Vakarara mumba. Mangwana acho vafuma kuti kuigwa. Vana sekuru vanga vakutonga nyaya yacho indaisisiri kwababa nyaya yacho nokuti vakuda kutotirova neni. Iyo hamuzadzi yacho yakafa iri akarohwa futi nana sekuru wacho. Ini ndandoda kurohwa futi ndivo kuti no mwana ngei makayera mwana ivhari vafa. Izvo ipapo kuti vataizobaigwa. Kuzobuda wakaita mwana uyu. Musi China pakagadzwa makuwa. Friday pakazogadzwa futi makuwa nerake iyoyo mukomana wacho. Apa akapedza kugadzira guwa rake iyoyo ndipakabva tanga kubuda kuti ndakaurayiwa uyaona. Iye mukomana uyu ari kuti ndine mabundu matatu ari apa. Ndikabata one bundu ndikapoinda kuti munhu wacho yakufanira kuti abude mweya wacho iwoyo. Iwe ugara mabundu matatu wakatokazi iye mukomana wacho akafa iyoyo. Kana ndikamutaura naye nitaura naye after 3 days nitaura naye after 3 days nitaura naye. Utaura naye sei ukati ndikabata bundu rangu chete ndinganaziva kuti ndakutaura naye. Ngati izvi zvoumutsa munhu izvi. Takataura kumba kwedu. Iye hasimuka uyu. Upi? Uyu mukomana. Uyu? Sumuka chama. Mapundo wako anzaza. Yebundu iri kunyeperwa. Handina kana bundu ndikandikafura nakana bundu. Asi kuti baba wa isusu titori pakuti ngatigadzire nhau iyi. Chitandiyani? Isaac Nyandoro. Mombe dzedu dzinotorwa naye. Titori pakuti ngatigadzire nhau iyi. Dzikabhadhara. Dzinotorwa naye. Isati tikuziva mufi ndiyachataura kuti imi ndimuritaura naye. hapana tori kutongoka kaita nemazisabhuku haina kuzosvika level rekuti itaurwe Alright. Iwe shamani. Mombe dzako 30 kana wabhadhara dzinopiwa. Muchaenda kurora mukadzi wanchatora nyingi kusapamba ndenicharota kuti bhadhare mombe dzacho newana uchararama chakura chenochabata ibaba. Izvo mombe dzacho dzedzimurumba kwani dzirikuchengetwa nani? Muchengetwa pamba pedu. Nani? Newaning'ina inini vanochengeta mombe idzo. Wanani? Waning'ina wangu wakawanda. Taura muning'ina kuti nin'ina ndingiti achichengeta mombe. Bozesa waning'ina wani wane dzimba dzawo ira. Ana Augustine anchengeta mombe dzangu inini. Augustine ndo? Ndini. Chengeta mombe dzako. Iyo mukadzi unozomuroora sei? Nemombe idzodzo nemombe dzacho unoda kuroora sei? Iwe wani vanoziva kuti hausiri munhu. Saka unoda kuzoroora sei? Uri mweya kaiwa. Saka unoda kuzoroora sei mukadzi wacho? munini wangu inini anoenda kutsvaga musikana iyeye. Iye uzovake mukadzi uzotsvaga sei? Iye uzodii manje? Omupindira mumba. Kana pinza mumba iye munini anenge kuti ndi mukadzi iye ari mukadzi wako.
Wadi. Anjagara wakana ye. Wakanjana ye. Saka anotaka mukadzi wechitu. Mukadzi wake azvibvumidze izvi. Anobvuma. Asi wagara watori naye mukadzi wacho. Mukadzi wacho wari kuda wagara naye here. Ndinozomutaurira kutsvaka munhu akadai ndini chamutungamirira. Asi kuzwa ndio mwangu hivi. Wadonis. Ndiwe wangu asi kuti ndizouye kunokangarundamira. Andanga achiramba kwachoti andibvumira achiramba saku ndaizozvima ndizouye kuno kuti semavo mundibatsire. Iwe wakamwa poison wegaga here. Wakamwiswa. Unofana kuchaiwa. Nekuti vakanga vandichaya vakawanda. Zvikazimwa poison. Ndikafunga umwa poison. Saka wakazviroya. Wakazviroya here. Ndirize nekuchaiwa nditi vanga vachibaira. Wakazviuraya iwe. Wakazvikwanza. Hauna kuzviuraya here. Wakamwiswa. Wakandopiwa tu drop 4. Ufa watoenda kuzviuraya kwega. Ndizvo? Mama ndibatsire mama. Ndikuda kuti ubatsire. Kuti iwe kana kuti wakaurawa iwe wakamwa poison. Uruti yakakura ndiya. Ndakazwa kuti barunzi vakagadzirwa guwa rake yakazviuraya. Zvakafamba sei? Wakazviuraya. Hanzi vakagadzirwa maguwa Guwa rake. Rakagadzirwa sei? Pakatanga kugadzirwa ramukoma wangu nemudzimai wacho. Uyu Friday yacho. Tinoda guwa nemunhu akazvikwadza rinogadzirwa here. Friday yacho vakabva vaenda kudii kugadzira guwa raka. Iye wakomana wacho. Nemasekuru wacho newakomana. Ini yaivati hakwandadii handichasvikeko. Ndokuti wakautondironda mudzimai yangu mukuru inini akatorohwa futi. Mabvu yake kutorwadza. Angada kutoya. Ndivo wakamutsa ivo vakagadzira guwa rake. wakatomudhonza kuuza ipapo. Makomana sana kurekinwa. Msulemani. Isusu hatina kumusha mungu. Bali na uyi yakatobatira. Akagadzira guwa here. Aigadzira guwa remunazviuraya sei? Akusatoziva kuti munazviuraya. Iye anyerigwa nehembe dzake nezvinhu zvake zvese. Iya anozogadzirwa sei? Dzakadzira nomushando nazo Guwa rakazotanga kugadzirwa kudhara kwechoti nhasi guwa anozviziva. akatangoisa matails basa. Azotanga kugadzirwa guwa kudhara apa anga unatsidza guwa. Dzakagadzirwa kudhara. Saka ndiri nokona kutsanangura. Hembe dzakatomboiwa. Hembe dzake makaguwa sisi. Munhu akasvika tichitoona isusu muna 2004. Ndikubvunza ndati hembe dzake makaguwa sei? Hembe dzekunafa. Azviuraya. Waifana kutotibatsira vana vakuru kwedu vanga ripisa tinoona dini taingopiwa zitambira hembe itambira hembe tatoona kuti Ndakasapetema wako iwe. isusu tatoroona kudiki kwashe Makaguwa hembe dzemunhu azisungira. Inini ndakandati zvachagozvibata vanhu kuti vanga totironda kutotirohwa. Hamuzadzeyo ini akati ndakatorohwa futi. Haana sekuru indi wakati ngatigoye ini akabvapo hana kuzvimira futi. Ndokuti hautoshautarohwa nayo. Sekuru wapi? Awo. Vakasumudza maoko akavarati zvezvo. Ndichitsanangura pamusoro penyaya iri kurehwa apa. Ini ndaandisipo pakapa muzukuru ndaandikusakana. Ndonzi Peter Mubvuta. Ndakandiri kubva kwasekuru kwakwaita rufu kwasekuru. Kwasekuru ndokwana ndichibva. Saka ndichitosvika pabhasi stop ndakanzwa kuti muzukuru hakusina. Iva ndakunzwa neyo kanzakarohwa naNgwasha. Ava wazoba mwana. Vakagara nababa vanamai
asizvo ndataura ndati ava ndibamnini une ava baba veava akashaya akazvara ava kwete kuti havazi baba ndati baba munini ava baba wavo akashaya saka mai tete akanga agarwa nakwasha saka ini ndichibva kusagame ndakasvika pamusha kukanzi nomeni hakusini nomeni takangozvarwa semgore 1981 indiri muna juni iya ndi muna july saka zvadaro ndasvika pamusha ndakandosvika pamusha ini ndibva ndapfuurira kuenda kumba kwani kwaava kunkwasha ndichisvika pamusha paipa ndakasvika pasinachi awasipo baba wangu watoenderesa nomeni kumusha chandakakwanisa kuita ndechikuti takataura kati sekuru muzukuru wenyashaya saka nekutaura kwakaita ini ndakasvika nehasha ndakarova tete wangu ini ndarowa tete wangu ndikati iwewe chakazodepetopai kuti unodedza baba ava kuti wauya warove muzukuru nenyaya yehuku wakadii kuya kumba kwangu unoziva ndokupfuya huku inini wakadii kuya undora sekuru muzukuru wenyu ari kushanja pamusha pani pedu ndaenda kunokuripa izvinhu zvamakadini zvamakabirwa ndo zvandakaroyera tete inini ndarowa tete kudaro ini ndakazonotera kwamurara wanhu awangaenda kumoshari kuendesa nomeni kumoshari ndasvika kwamurara ndakandichida kuona ava nemuzukuru mukuru mukomana nyakufoka ava ndakazonobata kanzi no iwo sasanetsa nevanhu ba pozi panogona kuita futi rimwe gore rechituu ava rume ava vachisvika vakataurwa nzi mukadzi wake adi arwa nini ava vakataura kuti dai tamubata vaitoenda vese ndo zvakataura kwasha dai ndamubata pamba ipapo achirowa mukadzi wangu dai vaenda vese ndibva ndatanga kungonzwa nyaya ichitaurwa ndikati rega nditomutsvagewo kana zviri izvo zvaroda ndiende tese nemuzukuru takanosvika kumba pamba paya nemuzukuru avakangonondosvika unotora munhu iye muzukuru wangu anga mapirisi yavo kana nomusamba vamuisamba ukanzi nguva yekugeza munhu ukanzi isusu tiri mapostori atigeze munhu ba maedheni ngaavete ngauya geze mukoma wangu anga atoripo mupostori wese wakaramba kugeza muzukuru vakati ini ndigeze nini semaputati muri wana tese tisingatozviziva kuti munhu mwaega mushonga kana tamwa mapirisi anogeza wana tananiswamba zvese tatisingazvizivi asi wakatishandisa tikageza muzukuru tikaenda unoega muzukuru tanaoega muzukuru ndakabuda ndikaenda kubasa ndaenda tichiripo panyaya ipapo vakanditi iwewe warowa mukadzi wangu saizva warowa mukadzi wangu ndauripwa mbudzi ndakabvisa mbudzi iyoyo zveshuva ndikavapa mbudzi iyoyo yandakati ndarowa handa dzengu iyoyo ndavapa mbudzi iyeye vakatora mbudzi iyoyo vakaita sei vakaisamba umawane mudzimai wavo tobva tanogara ini vandaenda kume kwarari ndaenda kwarari ndakanogara ndibva ndazosvika kumusha pandakauya last but one up ndibva ndasvika kumusha ndibva tanogarawo last ndopatakanzwa kuti gore ranomera rakadini rakagadzirwa nini rakagadzirwa rini last but one kuti yandauya chero kuti yaipamberi rakaiswa simenti saka raiswa simenti kudaro pane zvinezvi ndopakungwada kugadzira rababa wauyu neramai waushu ndopakabva vanogadzira makuwa avo vari kugadzira makuwa avo ina rokubvunza ndikati ko zvamaiti ese maisa matails kuira musina kuisa matails sei kanzi ati kutofunga kuti vatangobatanidza ese makuwa ndati aura tikana zvakadaro zvakanaka zvoti izvo zvokunzi munhu akafa amwa mapirisi agadzirwe ruwa kana kuti ndiwo itozvifanira kuziziva izvo hapana chakadini chakatudza izvo muri masabhukani unogara masabhukani masabhukani panana ini ndiri mandaro wari mapanani asi tingori muiri saka zvadaro makuwa akatodii akatonogadzirwa achitopera dzimwe moti yatobva makuwa ipapo ndopakatanga kubudirwa mudzimai weushu abudirwa mudzimai weuyu akatanga kutaura zvinhu zvake inini wakandirowa wakandiroverei inini nandiri kumba kwani kwamai yangu ndakabaudza amai yangu wakandiroverei inini ndinototi utondiripe because wakandirowa nawo wese ndakawarongedza nawo kwandiro ningana ufane zvakatere ndizvozvo ningana ufane zvakatere ndizvozvo wachidera uye akabvunzwa nzi handambokuroere neshamhu uri kujana ukakwara ziso wakaita mwedzi mingana ukarara neziso ndo panaenda kuurayira kujana wako iwewe akazvidera mudhara kuti zveshe wakandirwa ndakarwa neziso kanzi ndakakurwa inini kanzi mwana wako ari kujobheki hana kubayiwa nepfuti here kanzi zveshe wakabayiwa nepfuti kanzi ndakakonzeresa nanda uchitomuuraya akazvibvuma baba wavo tikadedza sekuru wavo isusu tiripo wana sekuru wemufi neana sekuru wake nkwasha vakauya tikapinda mba vakabvunzana makambofamba here kuti mubate kuti mukomana wedu ndiari kubuda ava vakati hadzi takambofamba kuti mukomana wedu ndiari kubuda kaisaka zvino chenyaya muri kuramba papi naona sekuru vakava nesuwo tichibvunza ava vakanotaura nasekuru wavo vakavunobvuma mhosva yavo vakanobudisa dhoro ravo vakauya vakaisa pamakumbo pangu apa wakaisa pasi takagara pachikwidzi waisa dhoro ravo kanzi aini ndiri kubvuma mungu zvesho kuti nome ndakadii ndakamurowa kusvika aya mwe mushonga kana kuti adauripa ndogona kudii kumuripa tikati saka tozviita sei
saka ava vangoti ngatitaurirane tega tega pasina mufu ari kutaura zvinhu zvake ngati ini ndandigoni kutaura kuti kwazi ndikushajewe kuti kwazi ini handii ndakapereka asi ndotaura bene ko ndindamuisa mupereka andabudeka ngataureka saka ndakanotora dhoro renu vandaenda pabonde vandaenda nosvika vandati nomene kana ari iwe uri kubuda kuti ndiwe wakaurayiwa dhoro rako rirapere munhu wako arudii ari kumamhosva yako saka dzimemo ndakangotaura kudaro wabudirwa wakatanga kubudirwa uri kunze kwekicheni obva watanga kutopinamba nomene vatoya vanogara muchikuwa vatanga kutotsanangura nyaya dzake achingotsanangura nyaya dzake baba ubva vanoti nkwasha ubva vanoti ini handiri zvechi zvemashaviba vatobuda kazi ndiri mupostori vanasekuru vacho vatobuda vatichi ndiri mupostori saka uyu manje uyu munin'ina uyu nevamwe ava nditeta hanzvadzi yavo uyu mwana wauyo wavo aimbobudirwa ndeushu ndaibudirwa mukadzi weushu ndiakatanga kubudirwa vavatiwo hazviti kuti abudirwa pamutoro wabantu kuti tigutsikane kuti munhu ari kubuda pai ndopakazonobudirwa ushu rapo hanzvadzi yavo mwana wakazvara ndiye akutanga kutaurawo izvozvo kusvika watatoona kuti mwana kuti wati akabuda after kuti 3 hours womboenda wodzokera senge musi wewe watabva ikoko kumakuwaka aita akangoenda zve 30 minutes wobva ndida kuenda asi ndiri kudzoka ngwashomashoma dzoka akabudirwa ndiri kudzoka ngwashomashoma dzoka saka decision yenyu amuda kuti muite mimi ndeyei isanowapa zvekuita izvo asi wakataura wega ukati izvo baba ruti akabvuma wombodzoka mashure zvino anotiendesawo nyaya yedu kumberi kuti tiite sei tibatsirwe saka muri kuona wakomana wauya kuno. But our issue is inyaya yemombe dzacho 30 kuti mombe 30 dzakawandisa izvo zvozvo dai kuti ava ndakavataurirawo ndikati alright mombe 30 dzakawandisa abvumeri baba mabvumeri ngechigari baba ndi baba wako hakuna mabasa aro emwana asi kana akaita watsamoka kwanza handi dhora rakabvisika dhora wakanga waribvisa wabvuma saka kuvava wazoramba ndazoti dhora ini dhora renyu wadzose ndipo wadzosewa dhora ravo asi kana vachidawo kuti ndivadzikisire novadzikisira dzikisa mungava mumangani masoko akautaura kuti kudzikisa ndakatokumbira kwaari kuti handiti waine wakafa ini chiurayawo inini tinyazoziva kuti ini nyaya yacho yapera handiti wasina kubhadhariswa ba wakanerawo chawane wakadaidza kuti uya une mwana zvaruita vanobhadhariswa irawo akanerawo aibva aurayiwa neuyu mai wacho akandaidza kuti uya une zvikuita mwana wane mosvesi right ipapo ndakati inini zvamaakuita zvemadhimoni handizvikwanisirwa ndiri kukumbira kuti ndimboende kuchechi tiende kodini kobva kuchechi ava ndakavautaura kuti musi wesandabza wacho haendei kuchechi wakabva waramba kuenda kuchechi havana kuda kuyamba kuchechi atitoine musangano pahaunapa wakabva waramba iyo zvezvo nditokupira dai zvagoneka kuti ndiende kuchechi first izvo vanenge vazobudisa kuchechi todzoga havo kwawadini kwauri kutaura ndine chikumbiro chekuti inini tiende kuchechi tikaenda kuchechi tobvumirwa kuti izvo etautaure nei newakafawo touya totaurirana macho ndikongaramba apa ndakati endei kuchechi musi Saturday range pane musangano pawo ndokumbira kuyo tapedze kukoko touya totaura nyaya nhavo yavo ndinongoti tabvako taenda tese tobva mweya mutsvene tokataura mweya mutsvene kuti gaitai kuti so todzogai toita zvauri kuda kuno masi zvatenge tabva ikoko kana musi wa9 uno totoenda kwamalangisha iwo handi ndiwaunza nyaya yako kuno hakana kuenda iwo ukumba togona kutsvaka vaprofiti iko kusiri kwamalange nepoti kwamalange munyitira kuti musire zvechechi mupedze chivanhu mozodzoka kuchechi mapedza ndatanga kuenda kuchechi ndikakumbira kuchechi totogadzizvonu yazvo handisi kuramba vaini ndakataura handisi kuramba va asi ndautanga nena kuchechi fesi ndabva kuchechi todini
toshiya toita hivyo enda uzoni mombe teti zacho zilopuwa upi munhu auzizwa anofana kuti nemukadzi wacho adokuwa ndabva kuchechewa Right, it's okay. So I thought that space was when the room of this week. Music Saturday. So Saturday. More police are never book chase. Ipo papa mushama ngwashaka mune mwana asiri kutaura ba zvakanzi mwana uyu wamuri kuona asiri kutaura mukandiripira ndokuratidza kuti ndakabata mwana wemurume ndo zvandatisirire baba kwashawa naye mwana asiri kutaura ba izvo aritaura chimumu asi kuridza anotaura mwana wendi ndakamubata saka tinoti kana wapedza izvozvo tiendei muchechi mabva kuchechi handiti ndeni mashuya mochiita this process uvaitanga kuchechi wakatongoenda kuchechi kwao uyu ngaapindure kuchechi takatomboenda kwamaranga neuyu mukomana ndiyanga tidaidza uyu inina yakatidaidza kuti ababa uye kuno pane nhau iyi yabatwa kuno ndokubva taenda nemumwacho apo ba tasvika muprofita akataura kuti ano ndikuona pane mufi akafa nenzira isina kunaka ba saka rukana kuti ndau kuripwa asi muno muimba ino yaita kuti baba akatanga kukwidza voice pamusoro kuti aisa wacho ndiani mumba muno ndiani aisa wacho svika muprofita bara achifamba mutsvaga wamweni nina achazvikwanisiwa ukazoenda futi nawo mwina anati ina chafamba nyaya dzekuti baba ruramba so vamwe voenda gurupu rimweni ndobvoenda hamene zvakazotaura vanazobvunza kuti zvakafamba sei saka still nawo yaita kunze kuti akubvumba ngoti nyaya yakuno kuti afumbo chechi akasvika kuchechi hakuna nyaya inofamba anokupa permission yekuti auye zvekuchechi don't worry kana iri Johani Maranga don't worry atinogadzisa izvo kuti atomumiri chechi apedze nyaya don't worry imi muswa 9 chiendei kuchechi endai muswa chechi muswa 9 asakaenda kuchechi muswa 9 mwamatofonera click chitova tatoita zvatoova tomiswa chechi